Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tipa tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini onda uya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years kuberekwa. Ndiri kushaya kuti ndozviudza ani. Eniwo pane mistake yakaitika pandiri, saka vatezvara vangu ndevamufundisi. Ndakatanga kugara nemwana wavo iro rino gore, saka mwana wavo ainge akabva mukushaikirwa nemudzimai wake kuburikidza neaccident. Ndokubva tachizongosangana, vakambotanga vachazviramba vakabva vati vainge vasingadi kuti mwana wavo ange achindiroora. Zvainge zvichindinetsa nguva dzose, asi vakazondiudza apo patainge tirere tose. Vakati kwandiri ndainge ndichirwadziwa kuti mwana wangu zvaazviwanira mukadzi wake akanaka. Ndainge ndichida kuti iwewe unge uchizoita mukadzi wangu. Ndikabva ndati nhai, zvingaita here izvozvo baba? Asi ivo vari kuti hakuna chinoramba, zvose zvinoita. Saka vatezvara vangu ava vakaita nguva yakareba vachiti vainge vasingadi kuti ndinge ndichiroorwa nemwana wavo, nekuti inini ndinoenda kumasowe, ivo vanoenda kune imwe church yandisingachatauri nezita. Asi sezvisinei, nemwana wavo takabva tachizotanga kugara tose. Vakabva vachizoona kuti zvekuita painge pasina. Apa vamwene vangu vanondifarira zvisingaite, saka nguva zhinji ndaienda ndichinoona vamwene vangu. Ndipo pandakazotanga kurara navatezvara vangu. Dzimwe nguva vaikwanisa kuti kana vakabva kwavanenge vachibva, kana huri usiku zviya, vobva vandiona ndakagara ndichiona TV, vaikwanisa kungoya vobva vatanga kutamba neni nedzimwe nzira dzekuti ndainge ndisingatarisiri kuti baba vemurume wangu vangatamba neni chikudo chakadaro. Asi zvakazotanga kundinakidza, ndisingazivi kuti kunakidza kwazvainge zvoita yainge iri nhau here yekuti ndainge ndashandisirwa mushonga, kana kutongoti mweya usina kunaka wainge watogara pandiri. Saka mukomana mushure mekunge tatanga kufambidzana, inini Nava Tezvara vangu takabva tachizoita urongwa hwekuti tinge tichizoita mwana tose. Nyaya iyi yakangotanga sekutamba sekuseka, mufunge zvenyu. Ipapo pandakambonogara kumba kwevabereki vemurume wangu, ndainge ndichangobva pamuviri, saka ndainge ndiine depression. Saka murume wangu ainge asingazivi kuti oita sei neni. Mai vake vakabva vati siya muroora ange achizomboya kuzozorora, ange achigara kunoku. Ndokubva ndachizoenda kumba kwevabereki vemurume wangu kuti ndinge ndichimbonozorodza pfungwa zvekare nenyama dzangu, because dambudziko randainge ndava kusangana naro nderekuti murume ainge ava kuda kuti tinge tichingorara tose nguva dzose. Saka zvainge zvisinganyatsokundiitira zvakanaka, because ndainge ndichiri nemarwadzo. Iye aiti ndiko kuti tinge tichikasika taita umwe mwana, but ndainzwa kuti nyama dzangu dzainge dzichiri kurwadza. Saka ndakati ndichigara nevabereki vemurume wangu, ndipo pandakatanga kuona mashiripiti ose awo andainge ndooneswa navatezvara vangu. Kudzamara zvava kutondinakidza, tichirara tose kudaro. Mufunge zvenyu, mukomanashi ndakabva ndachizobatira pamuviri. Ivo ndivo nyakutondiudza kuti muroora wava nepamuviri, kana ini ndikabva ndachizotanga kuzvinzwa kuti painge patova nenyaya yainge iripo. Saka ndakabva ndachizongopomedzera murume wangu kuti nhumbu ndeyake, but nhumbu I know very well, kunyange tikazonoitwa maDNA, haisi yemurume wangu. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
Hey, muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu vari kuti ndiyo secret yavo iyo yavainayo vakapiwa pamuviri Nava Tezvara vavo. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya iyo yandatumidzirwa nhasi masikati ano. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 51 years ekuberekwa. Iniwo ndakatanga kuita zvekuboba vanhukadzi apo pandainge ndichishanda sakondakta kuzupko. Saka mudhara uyo wandainge ndichishanda naye, mudhara iyeye ainge aine mubobobo uyo ainge achidriver bhazi iro ratainge tichifamba naro, ainge aine mubobobo. Saka nerimwe zuva takati tiri parengi ndo pandakabva ndachizomuona mudhara iyeye kuti zvaainge achiita kakutambisa kaainge achiita gumbo, there was something that was going on. Ndikabva ndamubvunza kuti naiwe mudhara iwe, ko uri kumboita nezvei? Akabva angoseka zvake ndokubva achizondiudza hake one day. Takatoti tichitofara zvedu tichitongotaura nyaya, ndo pandakabva ndachizonzwa achiti unombozviziva here kuti inini ndine mubobobo. Mubobobo uyu ndakaupiwa nasekuru vangu vainge vaine mubobobo. Vakabva vati kunyangwe zvikanzi ndinenge ndisingadi kuboba mukadzi uyo wandinenge ndichida, but mushonga ndiwe unozvisarudzira woga kuti unenge uchida kuboba ani. Ndikabva ndati saka mushonga uyu benefit yawo ndei? Akaseka mudhara iyeye akati iwe unokwanisa kurara nemukadzi wose uyo waunenge uchinzwa kuda panguva yacho iyoyo. Hausi kuzviona kuti ndiyo benefit yakakosha kudarika zvimwe zvinhu zvose here? Ndokubva ndachizoti neniwo ndainge ndichiuda mubobobo. Saka mubobobo uyu wandiinawo wanditambudza, nekuti kwose kwandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichienda ndinofanira kuti ndinge ndichifamba nawo. Pane pamwe pandakatombomiswa nemapurisa muno muSouth Africa. Mushure mekunge ndamiswa nemapurisa muno muSouth Africa, vakabva vachizondibvunza kuti ko chii chandainge ndiinacho mbhegi rangu. Ndikavaudza kuti wainge uri mushonga. Saka mushonga uyu wandiinawo wemubobobo itori sikarudzi yemunhu rume. Sikarudzi iyi yakaita zvekuvezewa ikaiswa zvimbava zvekuti kana wakaitarisa unotoona sekunge isikarudzi. Uye zvekare paya pandinenge ndichiboba munhu, iyo inotosvika pakutorutsa rume pachezvayo. Asiko zvino zvava kunditambudza nekuti yava kungoboba nevarume uye zvekare haisisina limit. Kudhara ndaiziva kuti kana ndikaboba mukadzi 1 ndinokwanisa kuita kana mazuva 2-3 ndisina kuboba. Iko zvino inenge ichitoda kutoti ndinge ndichiboba each and every day. Musana wangu wava kugara uchirwadza. Pane pamwe pazvainge zvakakwidza paChristmas last year ndakaenda kumall because ndiko kwandainge ndinzi ndinge ndichienda. Ndakaboba kuda vakadzi vanosvika 200 kumall ikoko muno muJoburg. Saka zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kunzwa musana wangu uchirwadza zvisingaite. Apa wairamba uchingonditi chingoboba chete, iwe basa rako nderekuti unge uchingoboba chete. Ndiri kutsvakawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Message yavanditumidzira masikati ano zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaneta nekungara ndichingoboba vakadzi vevanhu. Hanzi musana wangu unogara uchirwadza apa vanoshanda sagarden boy. Hanzi ndinoshanda basa rinorema yet ndinenge ndichinzwa musana uchirwadza. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo nyaya yandiunza pano
inhau yekuti ndine chigumbu naamai vangu. Amai vangu ivo vainge vakandivenga kubva ndichiri mwana mudiki, vainge vasingandifariri zvachose, ende ivo vainge vachiita rusarura ganda zvekuti vanhu vazhinji vaitovabvunza kuti asi mwana wenyu uyu here kana kuti kwete. Mukomanashe amai vangu vakazoroorwa nastepfather vangu avo vainge vaine mari, vakasarudza kuti vana vaamai guru vange vachienda kuboarding school, asi inini ndaifamba netsoka mukoma. Tainge tichigara kuHoughton Park, but ndakadzidza paGlenora High School 2 ndipo pandakadzidza, uye ndainge ndichifamba netsoka. Fungai kubva kuHoughton Park kunobuda kuGlenora every day makuseni nemasikati. Asi vana vaamai guru vainge vachienda kuzvikoro maprivate school, vamwe vacho ndivo vainge vachienda kuboarding school. Amai vangu vaiti kana vakatanga kundirova kana maneighbors edu vaitobvunza kuti ko mwana uyu chaambotadza chimbori chii chaizvo, amai vaitongoti haana hake chaatadza, asi ndikumurova kuitira kuti ange achiziva kuti upenyu hausi fair. Anofanira kuti ange achizviziva kuti upenyu hausi fair. Saka ndo zvandainge ndichitwa izvozvo naamai vangu kubva ndichiri mwana mudiki. Fast forward, takazoti takura, vamwe vana vose avo vavainge vachida mukomanashe vakangopera kuita marombe, vakomana vose vakapera kuita marombe, zvidhakwa uye zvekare vasikana vose vakamitisiwa. Ini ndini ndega ndakapinda mumarriage nemuchato. Mukomanashe pane mamwe mashoko avo akataurwa naamai vangu musi wandakachata. Pavakapiwa mike kuti vange vachitaura, vakangoseka vakati saka ndo zvawasarudza kuti unge uchiita nhaiwe Linda, saka watosarudza kuchata. Vanhu vakaona sekunge it was a joke, but ziso ravakandipa kana murume wangu akazondibvunza kuti asi majokes mamwe anoitwa namama anofundutsa. Ipo paya ndanga ndava kufungidzira kuti zvimwe kuda maybe pane zvavanga vachida kutaura, pamwe pane zvawakamboita iwewe. Saka mama vangu ndo zvavangori. Iko zvinozve vanorwara. Ndakazowanawo mukana wekuuya kuno kukumhiri kwemakungwa. Murume wangu mukomanashe takazototanga kutogara tose zvamanje manje. Mushure mekunge ndaona kuti no man, murume wangu zvimwe zvaainge achindiudza, taiti kana tikanetsana ndikaudza amai vangu vabva vanditi ibva pamurume, rombe iroro unoridii, achindiudza kuti asi ndinoona sekunge mama vanokupa mabad advices. Ndaitowedzera kutomutuka zvekare ndichitomuvengera chokwadi chaainge achindiudza. Saka takamborambana patainge tichiri kuSouth Africa, ndokubva ndachizoita nurse aid yangu. Mushure mekunge ndaita course yenurse aid ndo pandakabva ndachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. One day ndakati ndakagara pasi ndikatanga kufunga zvose izvo zvakaitika muupenyu hwangu, ndikabva ndati asi handidi kuti vanguwo vana vange vachizosangana nemasame situation avo andainge ndichisangana nawo. The best way is murume ange achiuya kunoku. Saka murume akabva achizouya kunoku, tinoraramisana upenyu hutori mukoma zvekuti you won't even imagine. Asi amai vangu iko zvinozvi vari kuda kuti ndinge ndichibatsira vamwe vana, vanoda kuti ndinge ndichibatsira vana vose vemudzinza. Vari kuti ndinge ndichitanga nevana vaamai guru. Pakatomboita nyaya vakatombobloka hama dzemurume wangu. Mushure mekunge ini nemurume wangu taronga tikabva tati kune vamwe vatete ava ndichati vari kuguruve, vari kushungurudzwa. Murume wangu akatumidzirwa message nasabhuku. Message yange yakanyorwa ichinzi ukaita zvekutamba hanzvadzi yako kuno inourawa nemurume. Ipapo vainge vavhunwa zvigunwe zvekumakumbo nemurume achivakika nesafety shoe nekuda kwekuti vainge vabata mamessages mufoni. Apa vainge vasina kana mari, vakazotoendeswa kuchipatara nasabhuku. Uye zvekare message yainge ichiti mwana wamai vako kunoku ari kurarira mandire, anzwa
nekungofamba achikumbira chikafu, haana kana pokutangira. Kana ukasamubatsira iwewe muchazongonzwa zvichinzi mwana afa kunoku. Saka murume wangu one day ndakangoti ndichibva kubasa ndikaona akabata foni achingochema, ndobva ndamubvunza akandipa, ndikabva ndaona mapictures, mwoyo wakarwadza, ndikataura navo, takazogara pasi ndikabva ndati vatete kana zvichiita, kana vakangobuda muchipatara chete vatete vobva vauya havo kuno, vanokwanisa kuya for a holiday, kana kuti vanotanga vaita nurse aid voenda kuHarare vonogara neimwe sister yangu kuHarare uyo ainge achiitawo nurse aid yake, sezvo tichimubhadharira rent because ane umwe mwana uyo waari kugara naye. Mwana uyu mwana weimwe hanzvadzi yangu yakashayika, so I've been taking care of him for a very long time. Saka patakazoudza amai vangu kuti ndiwo urongwa hwatainge tiinahwo, you won't even believe kuti amai vangu vakati kudii, vakati iwe uri benzi rekupedzisira, unonyanya kunakirwa nemurume wako. Apa vachitaura zvose izvi mukoma vakati vandisendera audio ye5 minutes vakaforwardira hama dzangu dzose uye zvekare nehama dzemurume vachitaura zvinyadzi vachiti murume wako anombonyanya kunaka zvakaita sei zvekuti ungada kumusimudzira hama dzake. Ko pamainge makamborambana hama dzake dzainge dzichibatsirwa nani? Kutanga vakanganwa vabereki vako uchinyengerera murume. Saka ndo zvakataurwa izvozvo naamai vangu. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, ya pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera, asi tisati taenda application yedu iya ndanga ndiri busy, ndanga ndichiupdate something, saka musati mava kukwanisa inyu kuidownloada because vanotanga vamboita machecks and balances kuplay store. Saka ndo yamuri kuona pascreen. You can now scroll, kana uchifarira Zim Facebook Secrets and Confessions unongoenda ungonodzvanya ipapo wobva watoona maconfessions eZim Facebook Secrets and Confessions. Kana kuri kunzi unongochifarirawo African Confessions sezvamuri kungoona apo munenge muchingoscrolla, as well as mamwe maconfessions from other channels. So I will tell you very soon kana kuri kunzi ikaitwa futi approved, then I will tell you to go and download. And ndakagadzirisa nyaya iyo yamainge muchichema nayo yekuti ma videos ainge achiita refresh constantly, so ndakagadzirisa nyaya yacho iyoyo. So let us wait for the update, then you will be able to enjoy extra confessions, kuitira kuti munge muchizowana ma confessions akati wandei, sezvo pano pava kudiwa ma videos at all the times. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Vedare ndati ndichivharisa chirongwa ndobva ndabva ndaona email yekuti the update has been approved. Saka munokwanisa kutarisawo kuma Play Store enyu. Kana wakainstalla unongoenda ku Play Store, unobva wangoti Trenza, unobva watoona update. So you need to update the latest version kuti mukwanise kusearcha machannels sezvamainge makakumbira paya. Variko vakatoya kuinbox vachiti aiwa izvi hatisi kuzvifarira zvongoti content dzinenge dzakasangana. So now you can go ku App Store, munotoona pakanzi update, mobva mati update, then kana ikati allow notification, mobva mati allow notifications, kuitira kuti pakazoiswa confession nyowani munge muchikwanisa kuzowana ma notifications in time. Ndichaisa link zvekare mu comment section.